Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 ndini kawenyu Hatirare njange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa nehama neshamwari vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikana nekuona video rineri. So malikes akanyanya kukosha, macomments akanyanya kukosha. Mamizisheni mazhinji emuZimbabwe amenoti chiri kuitika, okumbira mota kana kukumbira rubatsiro kubva kuna vaSewick neUchivhayo. Pane murume anonzi iye Taso, anozikanwa nekuimba mhanzi muno munyika yedu yeZimbabwe ende anitori nemukurumbira munyika yeZimbabwe. Akaimba song imwe so inonzi dzimba dzemabwe. Ndo song yakaimbwa nemurume uyu yaanozikanwa nayo. Ndichakuisirai video achikumbira mota kuna Sewick neUchivhayo kuti se chimbondiona iwo onai pandinogara ndakabva kuWaterfalls. Alright, Sewick newo vakutonge vana baba vevamwe vana baba vevamwe baba. Ndo zvavari kufunga, ndo kamuonero kavari kuita vamwe vanhu kuti Sewick newo vatove baba veZimbabwe yacho. Vanongobatsira munhu wese angoda kubatsirwa. Ndosika maZimbabweans achizoshatirwa kunzi aiwa munotibhowa mani, mari dzinodi kupiwa nherera neshirikadzi. Muri kupa vanhu munhu anokwanisa kutozvibudira achizvishandira. Murume uyu achiri wechidiki zvekutoti kushanda munhu ambotadze kushanda asi kungongwarira kukumbira. Izvo zvekukumbira izvi tinyarare. So dawo kuisirai video ina hangu zvandibata kuti murume mukuru unofanira kuzvishandira, wakasashanda chekupedzera kuba, wakatadza kuzvishandira nemaoko ako, kutadza kudya cheziya, chekupedzera kuba. Ndo da kusiya muchiona video iroro, asi mashoko angu ndeyekuti murume uyu ndaadzidze kuzvishandira ega. Ndimizishena nemukurumbira tofanira kumurespecta, asi aiwa ndatidzidzei kushanda veduwe, ndatisadaro nei. Hello, Mr. Jivayo, the Taso of the Vakama Zimbabwe, Vaka Africa Film. Nobody kugara panapa meanwhile then akasawo kubatsira kuda rubatsiro ndaigara kuWaterfalls saka vakangoita rengo neproperty saka ndina kugara kudawo kubatsira parizvo. Next update regai nditsudzure nyaya yepagoromonzi apapa. Nhasi vanga vane musangano, ZANU-PF yanga ine musangano kugoromonzi. So pane mashoko anga achitaurwa ipapo, hanzi ma-election muchamarota, ndio mutauro wazvanga zvichitwa. Ndoda kuti muone video, mapedza kuona video motaura zvamunofunga mu-comment section pamusoro pevideo iriri after wapedza kuriona. Inini saHatirare aiwa nyaya dzinouya sezvadziri. Ndofunga vazhinji vakafollowa this YouTube channel. Tiri one family kana tasvika panapa ende tinowirirana, tine one love tese. Saka ndoda kuti muone video iri, mapedza kuona video iri wotaura zvaunofunga mu-comment section pamusoro pe this video. Rudo rwamuri kupa paHatirare 263 rwakakosha. Ndiri kudzoka ndichitsudzura nyaya yavaChivhayo yavaita nhasi, yashamisa Zimbabwe, yashekesa vagari vemuZimbabwe, yashekesa all platforms kusocial media. Ndo iri kutrenda zvaizvezvi kuti vaSewick neUchivhayo tasingafungiri kuti vane moyo wakadaro. Ndatione this video. Term ya president ine makore mashanu. Hakuna election kana yekurota zvayo iripo iko zvino, siyana inazo mukanyeperwa. President weZimbabwe akasarudzwa nevanhu zviri pajekerere ndavamunangagwa. President ari kuvaka nyika, ari kuchaira nyika pamusoro pevision 2030 ndavamunangagwa. Ivavo ndo vatinofanirwa kunge tichiremekedza zvemhando yepamusoro-soro. Ivavo pachirungu ndo vanofanirwa tiri loyal to. Ivavo vega. Be loyal to your president, be loyal to ZANU-PF, be loyal to the first secretary. Kana mapedza kudaro mozoremekedza kana kukudza vamwe vatungamiri. You respect other leaders but be loyal to the president. Mukada kuita loyalty kuvanhu vairi unopedzera vakuita gumbo mumba gumbo kunze.
zvokunetsa vana mai mozviziva kuti gumbo kunze zvakaipa. Saka vaya vari kufamba vachitaura zvisina basa, hakuna maelections, nyangwe ma-DCC hakuna, nyangwe restructuring hakuna election yatiri kuziva. Chatiri kuziva ndechekuti vamunangagwa vari kuvaka nyika. Ngativatsigire pakuvaka nyika. Isusu muno mugoromonzi, goromonzi inovakwa nevagari vemugoromonzi muchishanda nehurumende. Nhasi uno kuri kuvakwa Kunji Dam napresident, nhasi uno kwanzwa lithium mine napresident, nhasi uno kwanzwa mine iri paserapo napresident, nhasi uno kwaane madiridziro mugoromonzi ndipresident, nhasi uno kwaane maprogramu nemaprojekti ariko nemadzimai nemayuthi ndavamunangagwa. Izvozvo ndo mharidzo yedu tichienda mberi, ndo zviri muchirongwa chevision 2030 ndichasvika ikoko. Next update regai titsudzure nyaya yaGeoff Nyarota. So nyaya iyi yashekesa vanhu mastreets esocial media after Chivhayo aita zvanga zvisingafungirwe nevanhu. Geoff Nyarota ndijournalist wemuno muZimbabwe, mutori wenhau, ndijournalist wemuZimbabwe. So Nyarota uyu ari muhospital, vari kurwara kudaro vasewini muChivhayo vamupa mari inosvika 1500 yekutenga mushonga uri kudiwa muzvipatara kuti arapwe. So vanhu masirisa social media vatenda zvikuru vanhu sewini muChivhayo, rambai mune moyo wakadaro, zvinofadza. Sevana veZimbabwe tinokufarirai makaramba muchita zvakadai, vabva vanzi God bless you. Ndokumbira kuti zvanofunga comment section pama updates andataura pasame video rineri kuti unozvionawo sei pagokubata chibva unoti atirare apo pabhaizika. Much love.